Alright. Wekubvisa mari iyi. Ehe. Mari inenge towards chi? Kuti ugadzira nyika yedu. Zvafanana nei? Right. Zvakafanana kuti Noah akati ngativake ngarava. Andi akati mumwe nemumwe ngaanotema danda. Tivake ngarava yedu. Ainotema mugofora. Right. Saka iwewe ukanzi unotema danda like tokuna kupanana kana kuti like ngatiti kana kuti munhu angowana $5 yake, kana tawana $3 yake, kana tawana achingoda kuti ndoda kuisawo mari iyi kunyika yedu, kuti nyika yedu inzi yanaka. Anditi. Asi zvenyika manje azvinyengererwi zvasiyana nekunamata. Asi mataura imi mukati tatove na treasure Mr. Biti. Saka tatonaka ka. Apa mari yedu Biti ndiachada ndozviziva kuti anogona kusati handidi. Anditi. Asi kana asingadi ngaatsvage rodhi yekubuda naye muZimbabwe. Why? Hakuna anoramba. Nekuti inini ndakatoramba ndikarohwa nepunishment. Anditi mimi muri kuti vaBiti havafanirwi kuramba basa ramuri kuvapoinda kuti havafaniri kuramba kubata mari ichange ichicontributwa neZimbabwe. Ende kana vasiri kuda must get out of Zimbabwe. Ngabude because hausi kuda kuti nyika inake. Zviri pachena. Pamusoro pedu pachange paina vamunangagwana vachiwenga. Anditi. Alright. Nekuti iwe ndo vanenge rozo dzakauya kuzonditaurira kuti shamwari nguva yenyika kuti inake yadini yakwana. Ndakatobvunza saka marume mukuya kwandiri nini zvikanzi iwewe ndiwe utoneki yacho kuti nyika yedu inzi yadini yanaka yakwana nguva yekuti Zimbabwe inzi yanaka. Vana vakupinda muhomwe tichibatsirana tese. Inobvawo kuti tichibatsirana vanayo asina hauna haisi mhosva nditi. But pane kuti hauna kuti unongosingadi. Zvinoonekwa izvozvo.